Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos and enjoy. Muchato waMai Tt. Muchato waMai Tt une zvakazoitika kwauri and takanzwa kuti mukomana wehelicopter akava pilot wavo akazoita crash mukudzokera hanzi mukuenda notora ichi vamwewo maclients akaita crash akafira paincident. Saka tine urombo. Just comment rest in peace mucomment section. Kana waonawo this video olikewo zvekare. Chimwe chinhu ndechekuti hanzi Mai Tt vakazotaura pamuchato zvakachemedza ani murume wavo wamaposa tinashe maposa. Hanzi akasvika pakubvisa maspectacles akachema. Mai Tt wataura kuti you are my last destiny and I will remain faithful for you and thank you for wiping my tears. I've been crying for a long time, but right now I'm going to remain faithful for you. Vanzi vakataura zvakawanda vakati ndiwe wega wakudadisa, ndiwe wega wazvikwanisa kune vese varume vandakasangana navo. Chema mukuru vakachema. Murandakadzi ataura adadisa, ataura zviri pasi pasi pemwoyo wake pamarriage iyi, aitaura kuti no, this is my last bus stop and wadadisa. Vanozotaura zvavo mazita nei but vakataura zvakawanda. Saka let me know what you think in the comment section. Also don't forget to subscribe kana uri munyowani, kana uri returning subscriber kutenda kukuru. Newo subscriber nhasi tinongokutenda nekulike this video, also nekukomenda. Zvakakosha izvozvo mavideos edu kuti unenge uchitaurawo zvaunenge uchifunga. Thanks for watching. My name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's a Bombshell Television. Musho ma latest, musho zviri kupisa. Thank you.